guys ingotega yawe fast toda kupedza apa tipinde munyaya dzinotevera saka nangoisa caption yekutipfuudze nyaya ishi tigopinda mune zvinotevera ingondidedzera iwa mu fast because time yakatisiya. Right guys, ingobva madedza vamwe tikurumidze kufamba nebhora toda kuita update apa. Toda kuita update fast. Toda kuita update fast tipinde munyaya dzinotevera. Toda kupinda munyaya dzinotevera toda kuita update fast. Tifonere mai vaya kuZimbabwe. Saka tegai vanhu vaive pano panyaya mama vaya vekuZimbabwe vaya. Tegai mai vaya titege. Guys, maskwera sei mamuka sei sanibonani ninjani dumela madekwana apudhi muri sei guys. I hope you are okay, mu are okay mese. Toda kuti titange kupinda munyaya tangoti titange nekupa update yamai ava tivafonere titaure navo mese muchinzwa and then tozobvisa toya nelife dzedu dzanhasi chaidzo dzamajaira idzi. Handiti muri kuhera uko vakatsotswa beans vebeans mujoni muri kuhera uko right mochigadzirira naika vebinzi mujoni mochigadzirira toda timbopedza neyamai ava. Handiti right tisati tapinda munyaya yamai ava yefeedback yekuti tifonere mai vaya apa panapa. Handitika tingawana were one anogona kutifonera atinamatire tivhure nemunamacho, one anofona avhure nemunamacho, because tinoda kuti munoza panotaurwa nyaya vanhu vanofumudza zvakaipa zvinofumurwa like zvinhu the devil is exposed panouya vanhu vachitaura nyaya dzavo pano, so the devil won't be happy nekuexposa kwatinenge kwatinenge tichimisa ipo paya. So a lot of attacks handika can come kune vanhu vari kutaura kana even vari mucomment section kana even kwatiri isusu unenge usingazivi, because the devil will try by all means to fight left right and center handika kuti zvisaexposwe chakaipa chigare chiri murima isu maitoda kuzvisa palight. Saka kana ari pano gona tinamatira please itai fast titange nekuvhura nemunamatso kune vachauya vane nyaya dzavo dzakaremerwa tifambe nebhora. Handitika I told you guys that we are going to make it a habit kuti we pano it's a reality platform, we open neprayer handitika so that whoever chaine nyaya yake Mwari vamuite zvakanaka babate mwoyo wake handitika ave munhu anorerukirwa nemi vacho vakateerera dzimwe nyaya dzinouya panapa dzisakuaffectei zvokusvika pakadzikadzika. Anoona. Saka do we have anybody else who can give us a prayer? Okay, varipo here anogona kufona
aripo here ndingokupai 2 minutes aripo here anogona kutanga fona tifambe vamwe vachazotibatsira kumberi yesi mainono vamwe vanozotibatira kufront zvavo ndachiti nhasi chatipedza inokurumidza tiinde kunosapota dewa kuddc school of thought ndachiti nhasi titikurumidze 9:30 ari kutanga live yake tinge tapedza by 9:30 tiindewo kwamukoma dewa tinosapota dewa ddc school of thought because ivo munhu anombosapota pana pasterek so we also need to support him as well toendawo kulife kwavo tinovasapota vari kuunza vatinashe mugabe vemadna pahot city ikoko saka tikapedza pana pafasti tobva takurumidza anditi saka hapana here ada unamata hakuna here ada unamata alright ngatisinzi nechinamata tingawaste time ndine muromo wekutaura ndiripo wokunamata wacho ndiripo ngatisinzi nechinamata baba ari kumusoro kudenga mwari makatendeka tinokupai mbiri tinokutendai jehovha nokuti muri mwari anoshamisa mazvita henyu masvika panguva ino makatichengetedza mwari takaungana tiri pano jehovha baba tokutendai zvakare nenguva iyoyi ino nokuti takakwana baba hatina watanzwa jehovha kuti pane zvakaitika kwaari kuti takashota mwari hakusi kugona kana kungwara kwedu asi nyasha dzenyu baba taakupinda jehovha baba munguva yekuti tichapinda munguva yekutaura zvakawanda zvinoitika vanhu vachitura mutoro vanhu vachitaura zvakasiyana zvinovaremera tinoziva the devil won't be happy so we are saying panguva ino mwari protect your people my god give them comfort give them peace of mind baba vasati vataura nyaya dzavo kuti vauye zvakare jehovha vasina chavanovhunduka baba vasina chavanotya vasavhundisirwe nasatani even nevateereri nevese vanouya pano baba I cover them with the mighty blood of Jesus jehovha kuti mwari wangu muvakomberedze dzisangori nyaya dzekuti vanonzwa dzichigumira pano but uye vatorewo malessons mwari wangu nekudzidza zvakawanda kubva munyaya dzacho dzinenge dzichitaurwa ipo pano baba tinokutendai mwari madekwana nhasi nokuti muri mwari vanoshamisa maya inotenderera mweya isina kunaka mastalking spirits mweya inouya kuzodisturba nekudestroya vanhu pano baba tinoirayira nekuiramba tichiti nezita rajesu this is not the platform for that ngavaende kumatunhu mana asina mvura ngavaende kumweya yetsvina vanotambira ikoko noti pano nezita rajesu baba tinokutendai masikata nhasi chiti mumwe nemumwe akaremerwa mwari vakawanda mucomment section vari kuenda through a lot jehovha chirerutsai mwoyo yavo mwari chivaitirai zvakanaka chibatsai pakadzikadzika pari kurwadza mwari muise kunyaradza muise kupodza mwari baba muise kupodza zvakare jehovha titakurira nemutoro pano sekutaura kwamakaita jehovha kuti carry one another's cross baba tinokutendai nezita rajesu nokusingaperi amen. Right guys, without wasting time regai timbotanga tafonera mai mwana wamai vaya tinzwe kuti ava vakufona dana munamato ndikati guys munhu fonai munobva mafonawo ipapo mubva maisa munamato same time handiti same time kuitira kuti tisanonoki. Hello? Ndaswera waswera sei I hope network yako nhasi ichamirawo zvakanaka but hatisi kuredi nguva yakareba newe toda kuti tipe update yekuti wataura here naamai sekutaura kwatakaita fana kuti chinda unofonera mai utaure namai kuti kwaita musha unoda kuchengetwa kwamukoma ndega kugokwe wakataura namai here mama ndakatanga navo vese nemurume wavo ndakatovafonera izvezvi futi manhero anaenda kufonera ndinoudza kuti muri kufonerwa nhasi vakati alright alright saka vari prepared kuti tivafonere zvanditi wakavaudza here inye zvenyaya kuti nyaya yakamira yakadai ndakavarondedzera seizvozvo kuti vari kuda kuchengeterwa musha wavo kugokwe munhu ndakatotaura naye nekuti ndakatozomusiyawo makakati ndakavafonera ndakataura nemurume wake akabva ati ndavaudza nhasi ndobva ndavafonera iwe mama manhero anaye ndikavaudza kuti vakati alright. Alright. Saka pakanaka. Saka iwe tauda kuti uchipinda mucomment section. Handitika wapinda mucomment section indochifonera mai vako pano. Ndochitaura nawo uchinzwa. Alright. Alright, pakanaka. Right. Regai tichifonera mai nokuti vari kunzi vakamirira phone call yedu. Chero ndisina hangu anditengera airtime yacho. Chiregai ndichingoshandisa yangu. Hapana hapa atenga airtime. Asi regai ndochingoshandisa yangu zvino ndingagoti kudi ibasa raMwari kai. Basa raJehovha kuti chingoshandisa airtime yangu yoshoma irimo kana kakatawo ndizvozvo nzani mai mbuya vajuju right guys item share live mchitega vamwe item share live mchitega vamwe
Makadiko. Ikwetu makadiwo. Aiwa tinofara isu wakadiko kumba. Kumba kuri nani wakadi upenyu. Aiwa upenyu tinongotatarika tichidaro. Varipo here mbuya ajuju apa padhuze. Upedzite vari padhuze. Okay. 2 minutes kuti mpanhu asvike pavari. 2 minutes? 2 minutes chete. Oh, tiri kufuna tiri kure baba isu saka airtime ndinogona kunyora ichitime chifamba ndoti ndoda kuti muve pomose na mbuya ajuju ndoda kuti mugare padhuze napadhuze. Ndinoitwa SIS MELLY zita rangu kubva kuSIS MELLY's diaries. Oh. Saka chimanyai pana medhemu venyu mumire padhuze. Tione kuti wangu takurukura. Manyai muchiri chikomana muchiri kuzvihwa imi manyai. Hello, Mashika. Tasvika. Alright. Vape havo phone mogona ngoisa pa live pa speaker tins. Mbuya ajuju makadiko. Ndipo makadiwo. Aiwa tiriko kurise ko kushurugwi. Kushurugwi kuri rai tikakadiwo ko kwakuri. Kuno kuti tinongotatarika tichidaro ko tingagodiko tiri mhiri chiro vatinongozama kurarama utiri. Ndiri kuSouth Africa. Ndinoitwa SIS MELLY diaries. Ndofunga mwana wenyu musikana akambokudza kuti muchafonegwa nevamwe vanhu. Right. Ndofunga mwana akauya akanditsanangurira ini magariro amunoita akanga ake asiri kunyatsomufadza zvakanaka. Saka akataura nyaya yakewo akati ndandine chishuwo chokuti dei mai vangu nababa vangu vanga vawanikwa pekuti vagarewo zvakanaka. Handitika nokuti parugara pakadai ine hangu ndinobva mudhuze nemi mugwerumu. Saka magariro ekumanjambanja ndomazivisisa plus ndongozati hamumboisima permanent structure because munoya muchidzingwa anytime. Saka munongoisa zvidzimba zvinhu zvematanda izvi. Saka right kutaura kwakaita mwana tine vamwe vakanga vaofa zvakasiyana. Saka takanga tazofarira imwe option yakanga yauya neumwe wedu nevamwe hanzvadzi vachiti vane musha uri Goko asi vavagariko vanogara kuno kuSouth Africa. Saka pamusha pavo panogara mbuya vachembera mai vake, murume uyu akaberekwa chingori mumwe chete. Saka pamusha panogara mai vake nemukomana wemombe. Saka akanga ati zvanga zvakanaka ina hangu handina problem kuti vaende kunogara pamusha ipapo vachichengetawo pamusha ipapo vachizvirimira kana vachirima vagere hangu namai vangu vakatarisawo zvifuyo zvangu nezvinhu zviripo pamusha ipapo. Handika kana pachingodiwawo chikafu ine ndichingotenga chikafu ndichitumira. Saka tikaona zvinenge zvakanaka chaizvo tikati rega tione kuti mungabvuma here mungagona here sezvo mwana achiti muri kuda pekugara. Takabvuma kuti tida kuwa kuti iye matara akati iye avatwa ndokudzidzisai vana ndezvokutengerawo stendi kuti atizoti shuwa. Zvevana zvokuenda kuchikoro akati vana ndinobhadhara zveschool fees. Akataura zveschool fees yevana ndichange ndichibatsira kubhadhara vana vaenda kuchikoro. Asi zvokuti ndozokutengerai musha hachichinje kuti ndingada kusimbisa hangu ndiri ndakazvimirira maybe kana zvichihoitika pamwe zvichazi but ndakanzwa achitaura kuti vanogara kusvika pavanodira because hapana novafurufusha. Iye unotori nelife yake unozvigarira kuno kuSouth Africa, unotori nedzimba dzake kuno. Munhurume. Atizozivi zvakawanda mama. Handiti imi muri kuda pekugara pakanaka, handiti pekuti hamudzingwi hamumanyiswi. Mamuchiti ndikuzvinzwisa zvimwe. Handiti zvizhinji kana munozozivana naye imi hamusi kuvinga murume uyu. Handiti murume ndiye ati ndinokupai pekugara. Saka zvokuti azoita mukadzi kana kuti hana mukadzi chiro akaita mukadzi vanenge vachigara kwavanogara kuSouth Africa ikoko. Handiti maona imimi kama munenge muchigara pamusha apa nambuya nemukomana webasa chikafu yenyu muchitengerwa nachiniswa kuchikoro
muchizvirimira henyu muchitawo zvamunenge muchitawo ipapo eka kana muchigona maprojekti enyu kurima muchigona kutengesa namajaira avanhu kana muchigona kudii muchitaka muri ipapo handiti iye anenge achizvigarira kwa chaanongoda munhu kuti pamusha pave navanhu nokuti mai vake vakura dzimwe nguva vanzi vanogona kurwara vari voga otsvaka vanhu vanofonera kuti vane motikari dai motakura mai pamusha posara pasina pane mukomana chete wemombe pasina vanhu vanenge vachitarisa pamusha mama hapana mari yamunenge muchixora because muri kubatsirwa imimi makati muri kuda pekugara hamuna pekugara saka mari yekutambira hamuna chamunotambirisa because munenge muchigara pamusha pake muchipuwa chikafu muchidii mwana akauya nenyaya yekuti handisi kufara nemagariro ari kuita mai vangu havatorina pekugara ndo matauriro akaita mwana handiti saka uyu munhu akandonzwa kuti tako ofai pekugara kuti ape pekugara zvino kana muda zvokupuwa mari ina handichazivi. Halo baba. Watisarendera foni. Vova kusarendera ifoni zvinoreva kuti havasi kunyatso kugutsikana kana kufara. Ndezvokuti nzeve dzavo hadzinyatso kunzwa zvakanaka. Asi tanga tichinzwanana hedu. Saka ndiri kuti baba, mwana wavo musikana ari kuno kuSouth Africa. Wakanga auya patiri pano tiri vanhu vakati wandei tiri chikwata chevanhu vakawanda toita basi toita zvokubatsirana tichita zvakasiyana siyana tiri kuno kuSouth Africa handiti iyo zvamuri kuti ndiri kutaura nemi kudai muri kutobuda paTV muri kumhepo kuTV yeSouth Africa so ndokwamutori mutoonekwa nenyika yose so saka mwana zvakanga ataura akanga ati vabereki vangu havasi kupano vanogara ndisi kufara havana pekugara zvokuti izvozvi mutonzi makapinda papurazi reungi zvokuti munogona kungomanyiswa anytime. Right? Saka kati ndikudawo kana pane anogona kuvatsvakira pekuti kuvapawo pekugara vagare kana vachichengeta havo musha yavanhu ndo pakaita umwe wedu murume akauya akati ini ndinogara kuSouth Africa anogara kuno South Africa kumba ndine musha wangu wakakura chose kugokwe asi handigariko ndogara kuno saka pamusha pana mai vangu vachembera vanogara vari voga nemukomana wemombe saka ndachigona kuti vanogara ipapo pamusha vachigara namai vangu handi ndichitumira zvangu chikafu vana vandichingisa chikoro ndichibhadhara hembe ndichingotumirawo vagere zvavo kana vachida kurima vanongorima handitika ina handindiko kumusha zvokudaro anitonemba yake kuno kuSouth Africa kana vachida kurima vanorima kana vachida kuti maprojekti avo vanoita zvavanoda nokuti vanenge vakagara zvavo pamusha apa vanogara madiro ajojina saka ndo nyaya ndandauya nayo yandandirikudza mai. Handikupa hwasi kuti iye musikana mavudziro anga atiita waiti hongu vana vanenge vachiendeswa kuchikoro 1 2 chikafu techisaplaiwa nani naiye ndizvozvo techichiwanavo mukoro asi nai baba muri munhu wechirume ngationesanei panapa handati ngationesanei mukoro wamuchada ndeupi muri kunzi murugara indoziva yangu dzimba dzekumajambanja dzakamira sei handiti mabviswa pakanaka pane mvura pane mombe pane zvese pekuti chikafu munenge hamufungi kuti chikafu handiti nokuti munonzi makakuvara musana handiti saka kushanda hamugoni munenge muchipiwa chikafu vana vasekunda vachikura vachinzwa kuchikoro handitika muchita zvamunoda kana muchida kutengesa kana muchida kurima saka mari yamunenge muda kupiwa pandei nokuti agara nemukomana wake webasa wanaye anofika mombe mavudziko atanga tichiitiwawo nemwana wedu haana kukudzai ndofunga zvakakwana orit ngatibvunzei ndega ndibvunze semwana wenyuwo ndichidaiwo baba imi muri kugutsikana here kwamugere kumanjambanja kugutsikana ndachigutsikana semunhu anganga avakawo musha wake nokuti kutambura chako ndatambura nguva refu asi ndandatovaka musha asi kuti kana mwana anga ataurawo chikwai pakadai saka pamusha pamusha wamavaka uyuyuyu ndewenyu here hausi weungi here hapasi pasitendi yeungi umu mudzimbo meungi hamu asi ina njingosha wangu asi nzvimbo yeungiwo ndo maipiro wamama akaita asi saka imi munoda kugara kuri kusaidhi reshurugu ikoko kuti munopotawo mutsvakawo mari muchitawo zvegold muchididi saka imimi ndibudirei pachena baba ndiri mwana wenyu ndichatozoya ndokuonai kana ndauya bcause ndakudza ndobva pagwera apa handitika asi ndine vanhu hama dzangu dzakawanda dziri mushuruguna namari shongoko plus ndaimbotengesa kwenyu ikoko kumanjambanja uko
Saka ndati nini imimi muri kuda kuti mukawana musha kokushaidi kushurugwi munoda henyu muchikuti mupote muchinda henyu gold muchinochera chera. Handizivi kuti iwo musha uyo ndokwanisa kuuwana here semataurigwa azvo zvaipa kuti ndikauya kusiri kuti hangu ndenge nchihookora pei, asi kana kuri kuti kokuti musha wacho ndouwana vana vachidzidzisiwa pasina chitsotsi chinoonesa mangwana. Musha upi zvedai baba wamoda kuzowana? Isu chitsotsi regai ndive honest pamuri baba. Chitsotsi chikwa ndohotsvagirwawo musha wokuti unge uchichodanawo zita rani rangu namai. Handizivi hangu kuti mwana akakudzai kuti kudi ipapa handidi kudavirira zvinhu zvandisina kunyatso kuti paiti. Ndinoda kutaura zvinhu zvandine nyatso kuziva chaiko chaiko. Handiti maona. Isusu zvokuti chitsotsi hapo hapana. Ini chitsotsi ndaitotyira imi baba kuti munajera kubata mari kekushurugwuko. Kunobatwa mari kuma points every day. Munozogona here kugara musingaiti zvegold makangogara pamushapa. Ndini ndaitotyira imi ipapo. Ina hangu mumamaini handipini nyange egoridhe handishandi goridhe izvozvo. Ndongoita zvimapisa zvokutoshanda nyange varungu chaivo vandoshandira. Handikwanisi kushanda, handikwanisi kuti ndinotorwara musana chaivo, ndakawigwa mumaini. Alright, makawigwa mumaini. Saka iko zvino munenge muchirarama nei nai baba? Izvozvi ndinongoita zvokushandira varungu ichingotumwa zvimwe zvibasa zviri lusi. Vanotoziva kutoti ini handishandi mabasa anauremu. Saka mutomboendi kumakomba uko? Kumakomba ntombokuziva, handichandotomboziva kana. Ko mama vaindi kumakomba? Mai vazivi vanotorwara, vane asima, havatoshande zvinorema futi. Alright, handizivi, saka handizivi chiregai ndichisiya nyaya yacho mumaoko menyu mozoenda kuti ndofunga mwana akasanyadzokudza zvazvizere zvazviri mochitaurira nemudzimai kana mazove neansa munodza mwana achazotiudza. Handizivi muri muno Zimbabwe here kana kuSouth? Aiwa, ini ndiri kuSouth Africa. Manje ameno mabatiro wacho mari yacho ndo hatisine kuti tokufonerai manje. Mwana uchakufonera iye mozonzwa kuti pari kufamba sei. Mozomuudza kuti marongei. Monyatsogara pasi moweya maoptions mozo. Alright. Mbakanaka baita basa mozotendera kuna mai. Maita basa. Right. Maita basa. Right, guys, there we go. And I don't want to say I told you so, and I'm not gonna say that kuti I told you so kuti azviite kuti vanhu vajara kugara kunobatwa mari every day vainde kunogara vasingabati mari azviite. This is exactly what I was trying to tell you. And maona, this is exactly what I was trying to tell you. So prove me wrong. Vajara kugara munzvimbo mavo imomo munoitika zvakawanda imomo. Saka kuti vazobuda vachinzi vanogara vakangonoti garei vachinzi vanorima kumusha zvekutorima izvi havazvizivi. Vanobata mari mabatiro avanoita mari ikoko. Handimaona. Saka kuti vazogara vasina kana senti haibudi. Saka mwanawo hana kunge anoudza vabereki chokwadi kuti handiziviwo kuti zvanga kunzwa zvokunzi ndichakutengera stand akazvinzwa kupi, because vatori interested in stand nekubhadharwa. Mandu kana maona zvandaona handisi kuda kunyaya because mwana ari mucomment section arimo akanotaura kuti ndofunga zvataitaura pano zvokuboya maoptions todi handiti akanoudza kuti muchavakirwa imba nemadiaries. Regai ndimudzose handiti zvingo it's only fair that way. IP aiwa ndakati asi vaona kuzopedzisa live IP hauna kuzopedzisa live here. Hello? Yeah. Yes, I think wanzwa tishara nabereka handiti.
ndakavarondedzera mama zvakanaka ndikati mama vanhu vandataura navo ava vachanosana kukubatenesekumugara asiwo nyaya yekuti asiwo ina handifungi kuti mai vaye vari kunyepa nokuti zvokuti takatomboisa option yekuti kotadii kuti tivatsvagire stand tivaisire imba vakashuwepi mai nokuti zvakatombotaurwa pano izvozvo ndakanyatovavondedzera mama ndikavaudza kuti vanga vachitotaura zvekuti anogona kutagira stand asi pazoita munhu atauka kuti anofana kukupai pekugara then kana vazoprosesawo kana vazobudirira vanenge vachikuudzai ndomutaura nechero dei pamataura navo ka mama tinditaure navo pamuye kuti mama vanyatsonzoka ndakataura navo baba vanga vachitaura ndova ndakataura navo tikatoshandisa zvisiso zvavari kutaura zvekupai ndakachivanokora handitakaagobvira ndataurana navo izvo kutaura chokwadi kudai saka ndiwazvona at least we tried as madiaries kuti tobatsira pakaisa hanzvadzi yangaita on board kuti ndodai ende wavanzwa baba wako wavanzwa vachitaura kuti ndakatambura kudhara saka nditori right chiproblem chene ndekuti handingasii musha wangu hanti wavanzwa saka ndofunga iwo wakauya padiaries ka hauna kunge wakauya padiaries ka zvemusoro wako nokuti iwo vato wavanzwa baba wako vachitaura kuti ina handingasii musha wangu ndikavabvunza kuti musha uyu wamuri kuti wenya usiwe ungi here vakati ungori mustendi yeungi asi musha wangu that means kwavariyo vantu vene musha wavo iwo savanga wavaudza sekuti vakusiya musha wavo vachienda kunoshanda inangu handinangu zvandinokwanisa kuti nditi ngavaite kana kuti chibut ndakataura navo vaitoguma zvakanaka zvese zvavari kutaura zvekuramba handiziva hangu handinangu zvandinokwanisa kuti ndiite simeli e ndakataura zvemusoro wangu but ndikataura navo mama vakabvuma vese vakabvuma vakachita zvinhu ndakanzwa mukoma achiti payadhi ipapo kana vachida kuvaka vanovaka yavo ndozvandakanzwa zvokuti anovatengera mushanda ndisina hangu kupanzwa akati kana vachida kuvaka imomo muyadhi nokuti asiri sabhuka nopa vanhu mastendi ndikawo kuti angati ndopa vanhu mastendi saka imbozvotaura nyaya yekuti ndinovatengera stendi ndozovavakira hakuna zvinhu zvakadaro saka vabereki vako ndofunga nyaya wainzwa vatori right vari comfortable nelife yavari kuzviraramira ikoko iwe ndotonetsekana zvako but ivo pachavo vatori bho zvekuti wazvinzwira handisindadaro indangoda kuti vanhu vese vanzwe chokwadi wanga uchizama kubetsera vabereki ndozviziva munin'ina wangu but vabereki ka sometimes unosiya zvakadaro nokuti vatori bho kwavari vatori right ndosaka ndai kuti unogona kuzomanikidzira zvinhu kamodai mangwana posita zvinhu zvinogona kuzoti backfire waona zvandaitaura because unenge wavamanikidza nokuti uri mwana wavamanikidza kuti ngavainde ngetovaisa pakona voinda ivo havasi kuda zvekomwe vavahudi vajaira ikoko kunhingirikiri kushurugwi kwavo voinda kuya manje mari yaya vari kuti kukora hapana peika vajaira kugara vane zvimari zvavo zvavanoita mapijobhe vari ngezvo muhomwe what do you think will happen iwe chaunofunga chingaitika chii vajaira kugara nezvimari zvavo zvavanoita mapijobhe vozoshayiwa vanozodii inangu kuti vanombowana mari hapana mari yavanowana nokuti chikafu chechizvinhu asi vandiudzoti havana so I wonder vachitaura kuti ivo vari right nelife yavari kuraramawo handina zvandokwanisa kuti ndiite kana kama vatiwa vari hapana zvandingazviita I'm happy kuti handakufana ndoga you were there wazvinzwira ende mai vatoziva zvokutozopa foni baba vasina kutondioneka vasina kutondioneka kuti oraiti aiwa vangozorachira murume wavo vanozosvika ndasiya ndadhambigwa foni handiti that was rude zvazvo but hazvina basa watoonzwa kuti mai baba wako achiti kwaida dhambigwa foni havachagoni kuti vati mwanangu ina handizvikwanisi zvindakuinda apa ndiri kufona neairtime yangu but anyway vabereki tingagoti kudii tongozindo zvavanotiita vabereki vedu ko iwe chiita life yako ava ngatichisiya vabereki vako vari right nelife yavari kurama ikoko handitika right alright munin'ina wanga wazama kuda kubatsira vabereki vako chaizvo nditatazama kuti vabatsira vabereki vedu havasi havadi tikavamanikidza zvingatozonetsa kumberi tichisiya zvakadaro alright munin'ina right mazviona ka guys ndo situation yatinayo saka I think answer maiona mese answer mainzwa andina kufona kuseri ndosaka ndakati aiwa ndichadzoka ndofona pano muripo mwana anga asina kuita zvakaipa mwana anga aita zvakanaka achiti ndikuda kuzama ndibvisewo mai arwadzwa nesituation yakaona but vabereki vatori right vanoziva kuti mwana achiita plan ndosaka chikuti hatina chikafu vanoziva kuti vakangoudza mwana achiita plan handiti mazviona saka panotinetsei ipapo anomaona so vatozosvika pakungosiya vasina kana kuoneka kuti bhabai ndoinda kana kudi vangokandira murume wavo foni saka isati afona chitoda kutaura navo saka ndozvirimo at least muripo mazvinzwira handina kutaura navo kuseri ndozani chikupai feedback
ndati ndongozvipana pandi pana vamakusei ndikati handisi kufona iko zvino ndakati ndichafona palife saka ndichafona ndiri palife ndachida ngoti munzwisise handitika kuti ndikana sometimes instinct ikandiudza inini ikatondiudza instinct I go with my instinct because most of the times it's never wrong, right? Nyaya yechitu feedback yandoda kupai inyaya yemusikana mwana wedu baby girl wedu uyu wokumitiswa nemurume uya weJobek anditika okurumidiswa nemurume weJobek uya ndazobata munhu zora ndinakwanisa kubata murume because I was so busy saka ndazobata murume uyu nhasi ndobva ndafonerawo musikana ndobva ndamisawo pane imwe foni ndobva ndaactawo kasatete kuti nai bamini ndauya nenyaya yawo yani yemusikana yakamira yakadai ichitaura nesita saka pakamira sei tida kunzwa kuti zviri kufambawo sei murume wajamuka zvikanzi mimba haisi yangu ndakatomudza kuti mwana ambotanga chiti kwanzi akandiudza kuti mimba yakabva ndikati mimba haina kubva kana audza mimba yakabva aiwa makanyeperana mimba iripo yatoipa 6 months saka munhu hatisi toita sei kuti tite way forward nokuti munhu ane nhumbu ari kutambura maconsequences SR1 preparation zvamuomerawo imi munoziva zvikanzi mama funga kuti tiite sei ndikati handizivi matodi zvikanzi inini mwana haasi wangu ndikati mochindipawo pa4 rounds pai pakabuda mwana paya handitika baba vaya vanga voramba nhasi ndikati saka toita sei zvikanzi inini nokuti ndikati ndokumbira kuti muite open mundiudzawo kuti nemhaka yei muri kuramba imi maidanana zvikanzi munhu akandifonera chiti ndikuda kuuya kuJobek ndikamurambira kuti usauye kuJobek handitika saka ndobva azongondifonera chiti kwai ndada muJobek saka auya undione kwai ndobva ndangoenda kunomona semunhu ndopakatika 4 incidents zerounds 4 rounds ziya kwai ndobva ndainachita ndinodiwo andinomuonawo somunhu kwai ndobva ndasvika tikaita zvatakaita handitika asi ndasina kudana saka ndoziva sei kuti munhu haana kunditrepa kuti ndikuda kutokuona kuti nindirarei naye kuti andipe mimba yaanayo saka ndo yaari kuvanda nayo iyi kuti munhu akanditrepa ndikati ona ikaba munini isati sikuda kutikanganisa imba yenyu because I understand kuti mune mukadzi anditi zvamune mukadzi atidi kuti mukadzi wenyu noti chihure chamamuchita ichi mukadzi asingazivi atidi kuti mukadzi adi azosvika pakurwadza zvasingazivi saka toita seiko nenyaya iyi because pari kudiwa preparation kapa pari kudiwa nhingirikiri preparation pari kudiwa kuzobatsirwa mwana pari kudiwawo zvinhu zvemwana zvikanzi akana ina angu preparation handibvisi ndikati alright zvikanzi ndotoita maDNA kana mwana achinge azvarwa ndikati okay zvikanzi ndakamuudza kuti maDNA chete ndiwo anogona kutibatsira ndikati no problem saka iko zvino hatina problem yekuti tenge preparation tichatenga let's say maDNA azoitwa mwana azvarwa uyu maramba kutenga kana chipenetika maDNA obuda chiti mwana ndewenyu pachafamba sei isi tabudisa mari dzedu tichiti tikutengera mwana wenyu maramba zvikanzi ndo panichazokombanzeta ipapo saka tawirirana kuti mwana kabuda ndikati ko maDNA anobhadharwa nani zvikanzi ini handizivi zvemaDNA kuti anobhadharwa nani mamafunga kuti ticha sei ndikati handizivi nda kutonzwa newe kuti naimi kana munhu anoisa angry face apa anenge achizama kudi naiwe satani ibva kumashure kwedu satani please nezita raJesu out in the name of Jesus Satan, go away, go burn in hell in the name of Jesus with your angry faces, right? Ndikataka pama-DNA apa toita sei zvikanzi zvomoita imi mobhadhara ma-DNA toita half tisangana pakati imi mozobudisa hafu yenyu imiko zvino toita kana mwana kuitwa toita half handika then ma-DNA yoitwa ndikati aiwaka ina risi responsibility yangu ndoita hafu yangu right mwana uzozvarwa handika kana azvarwa mwana obuda achinzi ndewenyu handiti saka ndozoita sei zvikanzi ndokukombazeta futi ndikati tikuirana because nini I'll come after you shamwari handidi kunyepera I'll come after you anjadzi ndigara ndakutaurira zvikanzi no ndozvatotongoita izvozvo saka pama-DNA kwai panodiwa half pambatya dzemwana kwai ngazvionere kana ma-DNA madzasi azouya tozokombanzetwa mari yacho saka ndafonera musikana anga ari pachizvinzwa musikana azochema hake ndazochesa pamute phone achema but zvanga zvisingasabatsiri handiti zvanga zvisingasabatsiri kuti chii kuti acheme kuti ndozvatobuda musarudzo ndikatomubvunza chishosho makatoita app yenyu yeovulation yamaita yekuti muite kuita mimba mwana wamaiplana all along then muzongoramba pamakaita 4 rounds muri mumota 4 rounds muchikucha munhu mumota moda kuramba zvikanzi ndikufira itrap chete ndakatrapiwa saka right ndopaperera sangano ipapo yabva yapera yakadaro nyaya yacho kuti angozoti right tichataurana tichabatana tizotaurirana mwana wacho azvarwa kuma-DNA
ende ndotoda kuti mwana uya musikana uyu ndoenda zomubvunza tatege tafonera namurume aenda ndikati muningi chindu mwana kuchinduza chokwadi nungu ndeyakera hauna here muchikashika notounyara mangwani kuma DNA ukutamirizikana sisibeli tichita natete ma DNA yachiti the probability of this man being a father is 0.0%. muchishona tiri kureva kuti baba havasiriwo muridzi wemwana saka tozoita sei hatitozopinda pichikazi aiwa sisibeli mwana ndewake ndopatsikirira kati aiwa mwana ndewake saka adaro paya ndatozonyatsokuona kuti okay ndo zvitoripo saka semwana wedu pane padiaries mistake dzakadai dzinoitika tingagovarasira ri vana hapana watinovarasira kwakutongotochengeta mwana wedu ushu pano tomirira kana abatsirwa achida kuenda kuma DNA kwacho antika toenda kuma DNA anditi tonzwa kuti tinofamba tongotaura vamugabe muJoburg mune maoffices voinda voitwa ikoko togona tsvaka vari muJoburg voperekedza voinda naye kuma DNA asi zvikaita ndotoinda inini ndoinda kuma DNA nditovatetezvi ndototora musikana uyu ndototoenda kuma DNA inde ndiripo ini foni yangu inenge iri palive so that zvichiitwa handimoona murume yangu nyatso kumuona hati ndiye atanga chikeni chacho saka go for it hanimoona ndendiripo inotoita zvichiitwa zvese zvema-DNA mazasi kana abuda todzokera futi ndotokumbira kugaba tokumbira kuti muite life budisai pamhepo totokumbira budisaiwo pamhepo tigerewo isipapo tichitaura nezvenyaya iyi tichihwa kuti zvakamira sei saka ndo patazongokudii patagumira nezvenyaya iyi ipapo antimaona ndo patagumira nezvenyaya iyi ipapo right ndo patagumira nezvenyaya iyi saka imwe pane imwe feedback nanchida kupa futi ndekuti chi feedback imwe naida kupa ndeichi okay tine zvinhu zvatakakubikirai asi ndofunga tichakuudzai nemuso chishanu handiti pane zviripo ndofana hambokuudzai kumasure kuti pane zvatiri kukubikirai handika saka zvatiri kukubikirai izvi ndofunga zvaibva handika zvakuda kunoibva takumona sadza racho saka tichakupai zvatiri kukubikirai izvi tichakuvigirai chiproba zvikafamba zvakanaka nemuso chishanu tichakuvigirai zvatiri kuti titi chiregai nyaya yeangry face guys zvadarika zveangry face tatoye kumberi mungoramba motaurawo zveangry face tatopedza even yemaraundi 4 tatosiya tatoye kumwe anditika chirega kutora nezveangry face yabaika kudai mistake kuda wabaya achida hameni hantimaona saka zvatakakubikira izvi ndofunga pafriday apa zvinenge zvaibva handika tichizokupai chikupakurira zvatakakubikira izvi saka please pafriday pacho stage apa ndangopedza yezviziviso stay tuned and achipakurai friday mtulisi tinenge tichipakura friday tinenge tichipakura zvakanaka saka stay tuned, you don't wanna miss this one, right? Mogara muri tuned. Saka iko zvino iyi yapera update guys ndakudona ndobva ndadzoka fast because ndati 9:30 inge yapera tinde kunosapota mukomadewa kupage kwavo vane vamugabe kuti hapana chenyu pamwana vanenge vari kuhot city saka toda kuhwawo kuti zviri kufamba sei vamugabe varikugadzisa nyika here kuti vari kuponda nyika handitika toda kuti tinohwa ikokoko saka daizama timanye tipedze chi 9 tinge taveko timirewo navamwe handiti saka takutopedza apo ndakudzoka pano ndobva ndadzoka saka ndichidzoka pano handitika ndofunga munoziva varidzi velive iri kudzoka munozviziva varidzi velive iri kuuya pamunozviziva handitika SA makatsoswa bhinzi muchibva kuzimbabwe muchipinda munomu tiri kuda nyaya dzenyu handitika saka mogadzirira handitika mogara matogadzirira kuti ndichingotifona imbobva matakakufona kuitira kuti tikurumidze kufamba nebhora panoti 9:30 tapedza takuenda kwani kwamukomadewa handitika right saka musaenda